kulendi. Zvakaoma mufunge. Ndadzoka ndine top 10 lessons Zimbabweans learned in 2025. Pakarwadza. Takarwadziwa but takadzidziswa. Uchidzidziswa kurohwa nerakagomarara baba. Right. Number 10. Nobody is coming to save Zimbabwe. Nobody. Ndo panongonzi uri wega baba, uri wega mwana wamai, ende hakuna ariko yachikutengera upfu padheni pako. Not even one politician ukuthi anouya achiti ndichakuzama ndozokuitira zvakadai. Vakomana pari kunetsa. Foreign help didn't fix things. Vakatozoramwa vakakata zvima foreign aid zvezve. Izvi ndinoona kuti mamwe makambani mazhinji ari kutobroka. Achataura hangu wa munhu akaningirikina zvo, but pakashata. And the other thing, leaders didn't change. Hakuna akachinja maitiro ake. Citizens relied on themselves. Aya. Chandakatozoongorora ndikaona ndechekuti hope without action is useless. I'm telling you, izvi zvinhu zvokuti takatozozvidzidza, takatozviongorora, tikati ameno, we are on our own. Number 9. Survival skills matter more than degrees. Ipapo handidi kunyeberai baba. Vanhu vane madegree vakawanda vari kustruggle. Educated people still struggled. Hustling beat qualifications. Mfana anonga achitoenda kana paZimex pazuva anenge achitokwadabura kana 300, 500 US, 1000, 2000, 5000 US per day. Une degree unoipuwa nani Mario? Chakutodarikwa baba. Survival skills ari kutoshanda. Street wisdom paid more than qualifications. Aungatombomire pane nhingirikini baba, because degrees didn't beat inflation. Aumire pane mfana ari kuchinja mari kana kuti ari kutengesa mafoni, ari kuhasa, tikutaura mabig hustlers, kana ari kutengesa mota musondosi. Aumire ipapo une degree rako, unotopa mhanya kuti unototi afanika vane tupa degree tusana basa rese baba. Yanzi ndine degree re. Alright. Asi dota zvakashata pamusoro pema degree. Number 8. Opposition problems help the ruling party. Takadzidza chinhu 1. Infighting weakened resistant. Confusion killed momentum. Citizens lost confidence. A divided opposition always protects bad leadership. I think abarigani jambire matozvinzwa. Number 7. Speaking up is risky. Yes, criticism brought trouble. Baba unogona kuswera zvigure baba, unoswera wabatwa. Ukauda utongoti ningirikina utongoti because ininga akada tine hope vakatobatwa, mwana atomapinda kana murodika. Mazita tichataura mukuvaziva vese vanhu vakabatwa vakaitwa zvakaitwa izvezvi. Kuti uchitaura kuti ndoda kuzono izvezvi mutarageza pese pakadedzera zvinhu, kuna vanhu vakatombosumuka vachida kusupporta his idea. But look where they are. Vamwe vakatambira Christmas mukati. Come on now, tingasvika kupi? Silence felt safer than honest. Fear controlled conversations. Truth has consequences, honestly, in a weak democracy. Ndochacho uchitotaura uchida uchitoti ndikurova baba. Unobvonzi uya timbokurova oyo. Ndikurova. Number 6. Youth are on their own. Chinwani chatakadzidza ndechekuti mabasa ari kutonetsa. Jobs are rare. Opportunities went to the connected. Uri mwana wemene, unotamba nani? Uriwo kwachivayo here, vanototanga tokungwavhira ngwavhira. Ona vafana kwachivayo mwa watotengerwa mota. Ndokwa zvinhu zvichingoenda. Kutotiza nyika yayo ndo yakutotenga planning, but mayouths vanga vachingoita vachingoshandiswa kuita slogan. Kwete kuti vaningine anything in the future. Kana basa unoswera vachiunganira kana tagwire yakatanga kutaura kuti ndichadai ndoti chiprofesa zvakati ngozi yako ndaisa 25,000 ana tungwazi. Zvakaoma mfungi. Number 5. The local currency is not trusted at all. No, tozviziva, takatodzidza zvakawanda. Trust cannot be forced by law. Ndozvo zvatakatozoona edu.
You can't be forced to trust zvinhu usingatrust papa because anytime mari yako ngatiti wabhenga iri mari dzodzi yobva mukaenzi yakadonha ningirikini pachaitika sei unoiwedzerwa nani newe unenge watodonha izvozvo ndo zvinenge zvatoitika ipapo. Right, number 4, hard work alone is not enough in Zimbabwe. Honestly, I'm telling you, because many worked hard and still struggled. Unochera matrench unoita but kune dzimwe nyika madhira atobhadhara kaiwo. Connections mattered more than effort. Hustling becomes survival, not progress. The system rewards you. The system rewards who you know, not what you do. Right, number 3, corruption is corrected, not fought. Is protected, not fought. Big names stayed untouchable. Small people paid the price. Scandals repeated with no ending. Corruption wears suit and survives. Zvapera mazvinzwa kana usina kuzvinzwa uchadzokorodza wazvinzwa. Right, promises are cheap, living is expensive. Ndo zvimwe zvinhu zvandakatoona zviri kutoitika every year. Those guys, they came with new promises. Old problems stayed the same. Words didn't lower prices. Honestly, speeches don't buy bread. Tinongotozwa kuti tichidai so tozogadzira chakadai wapedza kurova speech yako inenge chinakidza but kudheni kwangu ndechitodawo chingwa pane zvakatooma kozvozodii ndochitengerwa nani. Politicians don't fear hunger. Leaders still ate well while prices exploded. Luxury cars atichataura zemotare. Suffering was for ordinary people only in Zimbabwe, honestly, because if hunger was contagious, leadership would be changed fast. But anyway, that was my last point. But these are the 10 lessons baba zatakadzidza kuti ma1 and no one is coming to save you. 2026 baba ukasatotanga kutonikirikina zvazvo zvokuswera tichiningina ndona vamwe vanhu vanotota saka inini makuti maningidza kuti tizodai so isusu inini ndakutozodai kuna vanoda kutora zvinodhaka kava saka ndakutozorwa zvinhu zvinodhaka zvacho dhakwa ukuramba uchita rombe they are not coming for kana ona vatoya vane zvavakutotsvaga kwauri kuti saka ini ndakutosiyana zvepolitics zvacho ini politics yacho ruzoita seche siya usatombozviteedzera handiti ndozvauri kuda alright bo tinoona kuti iwewe zvinhu zvakaramba zvichidhakwa ichauya here ichiti nekuti iwewe wakazvisiya kana kuti problem ikava kana kuti shuga ikakwira icharegedza here kukwidzwa price kune iwewe wakati ndichazvisiya ndicharegedza kutaura ndichitaura zvinhu zvandisiri kufarira. Toda kuzviona izvozvo kuti maschool fees achikwidzwa kune zvikoro zvevana venyu toda kuona kuti iwewe kuchikoro chemwana wako chicharegedzwa kukwidzwa school fees here chichinzi nekuti iwewe wakanhingirikina wauna kutaura ukaramba wakanyarara pakanhingirikina. Do it. Ndapedza zvangu kuda kuti nyangadza.